vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So it was 3 months ago apo patakaenda tikabva tanokwereta mari. Takandokwereta mari kune umwe mukadzi, iye nomurume wake vanoita zvezvimbadzo. Saka takabva tazovaudza kuti month end yacho ndipo patainge tichazovapa mari yavo, but unfortunately zvinhu zvakabva zvazosunga paya. Mwedzi wekutanga vakaisa interest, wechinumber 2, wechi3, iko zvino zvitava kunopinda mwedzi wechinumber 4. Saka mukadzi wacho akazouya kumba, ndokubva apopota tikabva tamuudza kuti kana tikangopiwa mari yedu yebonus ndivo vanhu vatichatanga kubhadhara. Zvino murume wacho akazondifonera kuswera nezuro apo pandainge ndiri kubasa, akabva ati ainge achida kuti tinge tichiita manegotiations. Ndikabva ndati zvakanakai. Akabva andibvunza kuti ndainge ndichikwanisa here kumupa location so that ange achiuya kubasa kwangu. Iyewo anoitawo zveconstruction, ane chikambani chake checonstruction. Ndokubva ndamutumidzira location paya. Munhu akabva azouya, ndokubva ndakumbira murungu kuti ndinge ndichibuda panze because ndinoshandira mamwe maIndian. So vakati vanditendedza kuti ndinge ndichibuda panze ndinge ndichitaura naye murume uyu. Akabva anditi iye ane dhiri raari kuda kuti tinge tichizoita. Ndikamubvunza kuti idhiri rei. Akabva ati pamari iya iyo yamuri kuti kwereta, iwewe kana kuri kunzi ukadanana neni, then ndinobva ndazopa mukadzi wangu mari ndokubhadharira iwewe chikwereti nemurume wako, asi murume wako haafaniri kuti ange achizozviziva. Ndikati kana mukadaro munenge matotibatsira. Akabva anditi but iwewe neni tinenge tava kufanira kuti tinge tichidanana. So mukomana acho ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti pakadai ndoita sei, because chikwereti ichocho chava kutoda kutonopinda kuma 10,000. Apa mari yandinowana nemari inowanikwa nemurume wangu, mari yacho ishoma mukoma, zvekuti ipapapa ndaitombokalkulata kuti December yacho kunyange tikapiwa mari dzedu dzepay uye zvekare nekabonus, maIndia hapana pavangambokupa bonus yakawanda, vanokwanisa ngokupa kana ka500 kana kuti ka1000. Murume wangu maybe ndiye anokwanisa kutopiwawo kana kabonus maybe kekuma 3 point something, in which mari iyoyo inobva yangonobhadhara chikwereti chechimbadzo chatakatora, zvichireva izvo kuti iro gore rinori kutoenda kumusha ma1 tichatoita zvekutotumidzira. Saka now I've been calculating kuti kana kuri kunzi ndikafambidzana navo baba ava zvimwe kuda, ndinokwanisa kuzotopiwa more money on top of that, because iye akabva ati zvatinenge tava kuita ndezvekuti ndikabhadhara chikwereti ndinozongoonawo kuti pandinoenda kumusha it is either toenda nemi, but iwewe neni tichizivana tozongonosangana zvekare kumusha. Apa ndava kutofunga futi kuti murume wangu sezvo pasina mari ndinokwanisa kumuti iwewe uchisara kunoku, then ndobva ndaenda kumusha. So ndinozongoita sekunge ndavakumbira lift, then mari iyo anenge andipa kuti ndinge ndichinobhadhara chikwereti, mari iyoyo ndotosvika hangu ndotopa kuna amai vangu. So mukomana acho ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivhiseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Please don't judge me because handina chakashata chandati ndaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Let us try to assist in the comment section. And please do not judge me. Dai mangobhadhara chikwereti zvakawanda, dai masiyana nazvo, kunyange mukasaenda kumusha, there will always be next year than kuti munge muchiluza your dignity over mari iyoyo yechimbadzo.
saka ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndakidzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukomanashi inini ndakauraya amai guru vangu apo patainge tiri kuhuni. Zvakaitika ndezvekudai, pandakatizira like amai guru, it seems as if vainge vachida kuti shamwari yavo inge ichizoroorwa nemurume wangu, so ndivo vega vainge vachingondiitira maattitude ipapo pandakatizira kuzotonosvika vachinoudza vamwe vatete vangu kuti munhu uyu I don't think kuti mimba yake iyi ine 3 months, I think kuti maybe yatova kana kuma 6 months. Ndakarwadziwa, then tikabva tanetsana paipai because vatete vakazouya vakandiudza apa vatete ndivo vainge vakatotumwa nemurume wangu kuti vange vachiuya kuzondiudza kuti hanzvadzi yavo yainge ichindida, so vaitoziva madhiri ose kubva patakatanga kudanana kuzonosvika tichizonotizisana. So amai guru ava vainge vakatongondivenga, vainge vari mukadzi wabanguru mukoma wemurume wangu. Zvadaro mukoma nerimwe gore takati taenda kumusha, so sevaroora tainge tichiita mabasa epamusha tichidii but tainge takavengana kana kutaudzana pose patainge tiri kuHarare. Tainge tisingatombotaudzani, taizongotaudzana chete kana tasangana kumafamily gathering. So takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda kuhuni. Huni idzi mukoma dzainge dzakasotemwa kudhara, yainge iri nyaya yekungoti tinge tichienda kunodzitora, so taifanira kuti tinge tichienda neumwe muzukuru, but muzukuru uyu akabva azobuda ndokubva tazongobuda tiri vaviri. Takati tiri kuya mukoma tikabva tazotanga kunetsana, saka mukuzononetsana kuya mukoma iniwo ndakabva ndazonhonga danda ndikabva ndavarova naro danda riya ende ndakatoona kutoti ndakavarova panzvimbo pakashata naro danda riya. Ndakanovatema naro danda iri nechekugotsi uko ndokubva vawira pasi, vakazosimuka zvavo but vainge vava kutobleedha munzeve nemumheno uye zvekare nemukanwa. Ndikavabvunza kuti vainge vasina kunyanyisa kukuvara here, vakati kwete, vainge vachiti ivo vainge vachingonzwa dzungu. Takazombogara kuya ndokubva ndavakumbira ruregerero. Ndakazoti tasvika kumba, hana yangu yainge ichitorova ndichiti zvimwe kuda vainge vachazoudza vamwene vangu but havana kana chavakambotaura. Kwamanashi pakati papera mazuva ainge achikwana iwo kuita 3 ndokubva vatanga kurwara vachitemwa nemusoro uye vainge vachibleedha vachibuda mututu zvokuti vakasvika pakuzadza kamwe kabhaketi ka5 liters vachingobleedha chete ndokubva vazoendeswa kuchipatara. Mukomanashi handizivi kuti why vasina kana kumbotaura nezvayo nyaya iyoyo, nekuti takanetsana apo patainge tiri mugomo tiri kuhuni, havana kana wavakamboudza kuzonosvika vachizonofa. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti musi wandakazozvinzwa kuti ivo mai guru vainge vashaika, usiku hwacho zuva rainge ratorereka, pane kwandakatumwa navamwene vangu. Ndakati ndava kudzoka amai guru ava ndakasangana navo ndikatoti komai guru komadzoka rinhiko kubva kuchipatara. Vakabva varamba vakangonyarara ndokubva vatokrosa road vachipinda musango, but vachifamba kudaro mukoma musoro wavo wakabva watenderera zvekuti vainge vakatarisana neni but vakandifuratira at the same time. Ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu ainge asitombori munhu but chainge chitori chipoko. Ndikabva ndatanga kumhanya, ndainge ndichizviudza kuti ndaida kuti ndinge ndichizoudza murume kuti izvo ndozvainge zvaitika, but ndakazotanga ndafonera amai vangu. Mushure mekunge ndavafonera vakabva vanditi nyaya dzakadaro hadzitaurwi, ndaisafanira kana kuudza kana ani zvake. Mushure mekunge amai guru kana vavigwa ndozouya kumusha toona kuti tingaita sei. So ndakangoramba ndakanyarara mukoma kuzonosvika amai guru vachinovigwa, uye zvekare ndakatoona nyoka yainge iri pamusoro pekofini ravo, apo kofini ravo parainge rava kudzikiswa muguva. Ndokubva ndaramba ndakangonyarara ndichingodirira nekutya. Pandakazoti tava kudzokera amai vakandisira meseji vakati
vainge vaudzwa nevamwe tsano avo vanoitawo zvechiprofita kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichigeza mvura iya yatinogeza nayo maoko kana tava kubva kumakuva. Ndakangoita sekunge munhu ava kunzwa mudumbu ndokubva ndambotsauka paya ndikambotora nguva yakati rebei ndiri musango. Pandakazosvika pamba mukoma, vanhu vazhinji vainge vatogara zvavo pasi vava kutodya. Ini ndakangodarikira, handina kana kuzombogeza maoko, ndokubva ndatoendawo ndikatotanga kutodhishawo chikafu paya. So mukoma, mushure mekunge amai guru vavigwa nemurume takazodzoka kuHarare, handina kana kumbotora nguva yakareba ndikatomukumbira kuti ndenge ndichida kuti ndinge ndichienda kunoona amai, nekuti amai vainge vachirwara. Apa dzainge dzitori nhema. Ndakazoti ndasvika kumusha kuya amai vainge vatodaidza vana sekuru, but mudhara havatozvizivi mukoma kuti ini ndo zvandakaita, ndakarova amai guru ndokubva vazofa. So vana sekuru, hanzvadzi dzaamai, vakabva vazonditora, but painge paina vamwe bhodhi first born mumhuri medu. Tikabva tafamba takadaro naamai, then ndokubva tazoenda kun'anga. Takati tasvika kun'anga kuya ndine rimwe dombo iro randakapiwa. Dombo iri mukoma ndiri green riri regranite. Ndikabva ndanzi dombo iri ndaifanira kuti ndinge ndichizonoriisa paguva raamai guru before 2 weeks dzakwana. So dombo iri ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichiribata nemaoko angu direct. Ndakatopfeka chiplastic bag ndokubva ndazoisa dombo riya mune chimwe chipepa bag. Ndava kudzoka kumba, mama ndivo vakatoriisa mubhegi rangu, vakandirangaridza zvekare kuti sezvandainge ndakaudzwa nen'anga ndaisafanira kuti ndinge ndichiribata nemaoko angu directly. Ndasvika kuHarare mukoma, ndakabva ndariviga dombo riya, then ndokubva ndazoudza murume kuti ndainge ndichida kumboenda kunoona amai vake. Ndokubva afara paya, akatondipa mari ndikatotenga tumagrosari kumbare uko. Akafara mukoma zvisingaiti. Ndokubva ndaenda kumusha ndichita sekunge ndainge ndichida kunoona vamwene vangu. This was that same week. Mushure mekunge tabva mukuviga amai guru, ndakazotaimira dzainge dzava kuma 1 am munhu wese paainge arara. Ndakamuka mukoma Nashi. Zvivindi zvandakaita ipapo. Apa ndiri munhu wekuti ndagara ndinotongotya rima, but nekuda kwekuti ndainge ndiine mhiko dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa, so that ndisazongoramba ndichipfukirwa navo amai guru ndichiona chipoko chavo, ndakatongofamba ndakananga kumakuva ndokubva ndaenda paguva ravo amai guru. The moment yandakada kunoisa dombo riya pamusoro peguva raamai guru, ndakabva ndazoona sekuru nyakubereka vatezvara vangu vainge vakatongomira pane umwe muti vakanditarisa vachidzungudza musoro wavo. Ndakangovaona for about a second ndokubva vatonyangarika paya, but ndakaita zvandainge ndafambira mukoma ndokubva ndaisa dombo riya pamusoro peguva raamai guru. Mushure mekunge ndaita izvozvo ndikabva ndazoribvisa, because ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoricherera nechekumusoro kwavo, uye zvekare ivhu riya iro randinenge ndafukunura kumusoro kwavo ikoko ndaifanira kuzonorimwaya nechekumakumbo kwavo uko. Ndikabva ndaita saizvozvo mukoma. Mushure mekunge ndapedza kuzadzikisa mhiko dziya, ndokubva ndapfira mate pamusoro peguva ravo, ndikabva ndavatuka ndikati, iwe hausi kuzofa wakamuka, wazvinzwa here? Unofanira kuti unge uchizorora murugare, vafi kuvafi. Ko paya pandakakuona waida kunyatsokuita sei? Waida kundionesa kuti une masimba here? Ndokubva ndaseka sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya, ndikabva ndataura zita ravo, uye zvekare ndikabva ndaudza amai guru kuti kana vakazongozama kuda kumuka zvekare, vainge vachazoona kuti sekuru vaya zveshuwa vainge vaine masimba. Mweya wavo waizotorwa nasekuru, nekuti vanenge vazama kuda kushora dare rasekuru vaya vekundibatsira, vachida kuzviita sekunge vane masimba kudarika simba ren'anga yangu. Ndokubva ndaseka. Mushure mekunge ndaita izvozvo ndokubva ndazodzokera zvangu mukoma Nashi. Kubva ipapo kusvika pari zvino handina kana kuzombogara ndakaona zvekare
chipoko chavo amai guru, but zvinhu izvi zvinondiafekta mukoma kutoziva kutoti ndakatouraya munhu apa. Nyaya yacho kutaurika haitombotauriki. Ndainge ndichizviudza kuti kana ndazochembera ndo pandichazoitaura nyaya iyi kana ndava pedyo nekufa, so that vanhu vange vachizozviziva kuti ndo zvakaitika kuna amai guru. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kune muroora uyu, ichibva kuna amainini. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo amainini ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yei, pakaipa kumanaka. Iya, kuita kutsipika, hanzi ndakatsipika mweya wavo amai guru ava. Ya, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndatova neaddiction. Ndine addiction yekuramba ndichingonwa mapiritsi aya avanoti maantibiotics. Ndodawo kubvunza kubva kuna nachiremba kuti izvi zvandikuramba ndichiita zvekuramba ndichingonwa mapiritsi iwawawa maantibiotics hazvizondikuvadzisi here, because I think ndatova nealmost 9 months kubva zvandakatanga kunwa mapiritsi awa. Mapiritsi awa mukoma ndinogara ndichingomanwa. Ndinoti kana ndikapedza course ndobva ndanotenga mamwe zvekare, ndobva ndatanga kumanwa. Ndikurarama ndiri kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka zvandinoita mukoma ndezvekudai so, iwo haatobvumidzwi kuti unge uchingomatenga kana usina prescription. Saka ndinotongotaimira zvimwe zvemafamasi zvezvia, ndobva ndatotaura nevanhu vaya vanoshanda mufamasi. Kazhinji munhu ndinotomupa kana 500 kana kuti 700 rands, ndobva ndatomuudza kuti ndinenge ndichida maantibiotics. Saka anenge ondipawo mapiritsi akawanda zvekuti kana ndikamupa 700 iyoyo yekuti ange achizonwawo drinki, anotokwanisa kunditengesera mapiritsi ekuti ndinotoita 3 times ndichingoita course yacho iyoyo yemaantibiotics 7 days 7 days 7 days. Saka kana ndazopedza mapiritsi aya ndobva ndatsvaka zvekare imwe famasi kana kuramba ndichingoshandidzana nemunhu uyauya kana kuri kunzi anenge achikara mari. Saka ndoda kubvunzawo kuti effect yacho ndeipi. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu yo. Ya, pakaipa. Please tibatsirewo mucomment section vana chiremba avo vanoshandawo in that field, in the medical field. Tibatsirewo kuti kana munhu akaramba ongonwa maantibiotics, hanzi ndotoita zvekutopa munhu anoshanda mufamasi choko muhomwe so that ange achindipa maantibiotics akawanda. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.